Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Rigiti Chirongwa di Muria Zimbabwe ndiri mandiri mukadibe kufamba mukadibe kupfapfadzana kutsudzura dziri kuitika matima na wasanyika ino Muria Zimbabwe ndikandi kuzivisa kuti nyaya ndakateura nezuro yamukadibe nzvimbo yekugweru ichiri kuenderera mberi ya baba vakafa mushire mekure vanokona kutewa 12 vari mukadibe kufa mukadibe family pakazoshivedzwa mwana akatengesa motokari yake ari mukadibe kuchedza chi vabatsiri pakafa na godobori ni maprofita ne vamwe akanga vakurwara njere vachidambura hembe vachidya chimbuzi vari mukadibe kuita zvinhu nyaya yepandakaisire paya kuti baba vakafa vakasiya vataura mashoko ekuti hapana munhu achagara pano nokuti mukagara pana munopera kufa uye zvirege ndikuzivisa kuti zvifuwo sezvinanga ndinazvo chinenge chafa chega chidyiwe asi zvasara zvinhu zvipenyuzo mukauraya idya zvenyu pakazoita pakati parufu rwangu hapachemwe uye zvehandira ri mumba ndinochererwa guva nguva iyoyo ndobva ndaendeswa kwaichiri kuenderera kumberi pane akazopinda nyaya yekuti zvipfuwo zvinokusimba kwazvakaita nokunaka kwazvakaita uko muridzi afa regai tibe iwe Lowa gweru chineke baba mama mbava ndiwe ukama ireka na kuti munhu wazvake uku kunodiwa mombe kauko batai papo KB batai papo misokuru mbava ichi uchiboshinyira uko tichienderera kumberi paka gokwe chitekete pachiutsi gokwe chitekete chiutsi chiri kuti kudini icho kwadi Muria Zimbabwe ndapinda mukadibe nzvimbo inoshedzera kuti gokwe chireya pachitekete kwa bhudhi uko panonzi pachiutapo pachitakukwira gombo takuenda kumberi uko takananga mukoma kepato mukadibe nzvimbo yandikutaura iyi pakaitika nyaya yekuti izvo kune murume akaroora mukadzi wake kudaro mukadzi uyu anga ari mukati mekugara nemwana wehama yake mwana wasisi wake kana anga mwana wemukoma wake but ari mwanasikana abvezera zvokuti akapinda mukati mewanano pinda zvake asi mwanasikana wandiri kureva Zimbabwe regai ndikuzivisei kuti mwana uyu aneka urwere kange kari paari kekuratidza kuti mwana uyu kana akagara anenge achisinina marute dzimweni dzenguva aite senge munhu anokanganwa kana kuti munhu anorwara nenjere zvokuti zvakawanda munomufungidza zvakawanda munomutuma zvakawanda munotomiramira paari kuti azviite but vachigara naye ari munhu anotoonekwa denoroshi uri bhinifo wakachwemba hati we mabukaseko madzibaba simba chiremba dza command mabukaseko baba bagirasi chimuti makabata baba Mose budai muchibage Muria Zimbabwe ndapindira ipapo ndiri kureva kushedzera kuti nini ndiri mukati mekureva baba chakaitika ndechekuti murume achigara nemukadzi uyu vachigara nemwana wehama yemukadzi akabva ita vana vanokwenda kuita vaviri nemukadzi wake vana vese ava vakasvika panguva kuti Mwari vatonga vana vese vari vaviri vakafa ndati vakashayika vari vana vadiki kureva kuti vanogara nemukadzi wake but hapatorina mwana apa mwana aripo chete ndiye mwana wehama yemukadzi vavakaita vari vese murume uyo vese vakafa ndati vakapinda parufu nematambudziko vachibuda pamukoma KB murume ndikugara pasi hamene kuti akafungei hamene kuti akaprofita sei hamene kuti akapinda pajenero zipi ndokubva abata mwana womukadzi uyu ndokubva mpapa mwiri wakachwemba muri kuti mwana anga ari apa kuhama kana kuti akauya nemukadzi ihama pakuita sei mwana wasisi wemukadzi kureva kuti atori mwana mwana womudzimai wake ndovhamitisa mwana uyu akasvika pakuzvarwa zvisingabudiswe kuti mwana uyu ndewani zvichibva zvazobuda pakuti aiyozve mwana uyu mwana wemurume mwana iye zvakare wakapa mwana womukadzi ndokubva afa zvakare ndokusara kuti vachigara vachivori 3 vana 2 vemukadzi vachibva vafa mwana wakamitisa mwana womukadzi achibva afa mukadzi achibva kuti ndozvairi ndobva abvisa mwana wasisi vake pamba uyoyo ndokumuendesa kumba kwavo achibva panapa ndingagara sei nemwana wandinochinjira naye murume iye ari mwana wangu angazviziva nyika iguti kudii papa paari kufunga kuti agadzirisa musha wake haana kusati ndo paadira peturo kudira peturo ende moto wepeturo haudzimwe nemvura unotobhebha baba murume iko zvinozvi mukadzi apinda tsaona mukadzi ari kugara akarohwa mukadzi ari kugara akashungurudzwa unobva pana unochanotakura ende ndiriba aende kubva kwachautopi zvakare ndiri kuda kuti udzore mukadzi wangu pano wakaendesa kupi mukadzi wangu chinoshamisa chii mwana uyo hasi waukama hwako mwana wasisi wako atori nemwe mutume nerumwe rudzi mwana munhu akaita mwana wangu atori mudzimai wangu chaichai ungadzika mukadzi wangu panapa iwewe uri umwe mukadzi akaroorwa ena utora mukadzi wangu auye pano ndikakutsvaka ukatesa pano ndikakushaya
usati waunza mkazi wangu pano patino sangana rufu isi beta uende zvako but unotora mukadzi wangu woya usomsiya pano. Mukadzi apinda unerera, mukadzi apinda munhu apa Zimbabwe. So ari kuti muri yeZimbabwe imba ndaiida tomboti murume akakanganisa but inzwai kana ndiri kuthreatenwa, inzwai kana ndiri kugara pasisina rudo. Murume akamitisa mwana wangu ndiye ari kutoshiedza kuti munomutora akasauya pano ndiwe uri mutsaona, ndiwe akaendesa mukadzi wako. Ndakamutora ari mwana, andira kutora ari mukadzi wepiro murume. Kunyangwe dai ari mukadzi angachera mukadzi wemwana womurume wangu ini ndiri amai vake. Izvo zvitoro kuno kwandiri kuita pandafamba pese ndironzi rukupi waendere kuntora mwana ofoni imbofona tizwe kuri kunzi kudii ndikuda mukadzi wangu pano. Aenda here kunoripota mudzimai uyu nokushungurudzwa kwaari kuita? Asati aenda kunoripota mukoma kepi ari tokumbira bvunza Zimbabwe kuti ndotangira papi ndoita maitiro api, nokuti kana kuri kuripota ndikanonokerwa nevanondisa padhuze ndinogona kufira izvozvo. Adi aenda kumapurisa kunoripota mudzimai hana mhosva kawe. Yes. Murume akanorora here mwana waakamitisa? Hana kuroora kata kungomitisa kumitisa. Mukadzi achibva zviziva? Mukadzi achibva zviziva. Paakazviziva mukadzi akaudza hama dzake ndo zvakaitika? No, akanotaura kumba amuendeseko kuti ndaunza mwana kunoku. So mukadzi anga ari pakati pekuda kuti vakomana zvinhu zvindozviita sei inodzoka kwandiri zvakare. Anga asati anotaura kuti kuunza kwandaita mwana uyu inyaya yekuti ndakazoziva kuti pamuviri pakamitiswa mwana uyu ndichigara naye murume wangu akamumitisa. Saka ndobva angoti kuti pedza nyaya yese regai ndibvise mwana panapa kuti nyaya isaenderere chendera kumapisa kwari kuti iye achitari kugadzisa nyaya atovesa moto kutonzi panapa garike mune zvakanaka kusvika wadzora mukadzi wangu pano ende murume ari kuramba ari kuti apa kana kunotaura ine unotaura mukadzi wangu. Ko iye murume kana achidaka kuroora mwana uyu ari kuenda kuvabereki vake? Ndopane utsotsi wacho waya achishandisa mukadzi kuti kuti ndakamutorera mukadzi ndakanokutorera here mukadzi kuya naye pano chienda kuvabereki vemukadzi sekuenda kwakaita kuvabereki vangu ndizvozoka. So apa nyaya yemukadzi ndeyekuti ndashungurudzwa ndanzwa Zimbabwe ndoenda papi ndotangira papi ndiziviseiwo. Right, mudzimai uyu ndiyaunza nyaya. Vateereri mainzwa kanyaya yegoko chitekete ishema chireya Ishe Chireya 0789600748 0789600748. Mudzimai uyu ari kushungurudzwa nomurume oita seiko? Tibateko ipapo pa 0789600748. utukamiriro pamusoro Vana wa ndi Mr Intelligence Calvin Zhuwao. pachingomba fam Po rikiti pu. Tinotenda tibatsire tinzwe. Ya wakuru wakati mberengere yakaradza mbuya nenzara mukadzi ari kutoverengera uzvo. Anotofanira kutoenda kupolisi chop uye akatononoka bhozi zviri kutoratidza kuti murume anogona kunge akatobata mwana uyu chibharo kamwe. Bhozi anditoti mwana uyu ane kaurwere ichokwadi saka patoneka kumbunyikidzwa kakaitwa mwana uyu. Iwo futi vari kunyarara vari kunyatsoziva kuti pane mhosva wakuda kuzobudisa mhosva waona kuti iyo ndo wakuda kufa manje but pese apa kwakanyarara vachiende kupolisi vaende kunoripota. bhozi vachatobuda nyaya dzakawanda umo ibhinya akatobhinya mwana apa achatozogudza ratotabhinya chaitozidya mugomo. rakura mukoma kebi zibhinya zidya vanhu mugomo polisi chop nekuti wakanonoka vachazotambwa dhanzi yechimupanzi inonzi champindigori. Ya tinotenda ingoti ndiri mukati mekufamba nekupakwaita kukati mutsudzura makambogara munyika yeZimbabwe sevana yeZimbabwe makamboenda kumaroad shows wakamboenda kuroad show wakamboona panoitwa road show kana usati wasvika paroad show iyi ameno takagadzirira saka imi migadzirirai zvamunonzwa zviya zviri kuseri kwezvamuchaoda anenge achikuwa madhamburikiti mutariko wamadhende chadzunda mudhunda ubveni kutatuka kusumuka 10 o'clock mangwana ane chipo chake ariko kugadzirira ndopo unochiratidza ka mibairo ichavo nefanyiro ndenyu apo ndireke chikarova kakukorokoto jaive po rikiti
Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekureva. Regai ndiko kuzivisa muri ya Zimbabwe. Mangwanani ano kuseni kwa nhasi ndiri mukati mekufamba kuti ndiri kuya kundefenyuro. Nzira yandinofamba nayo kana muchinzwa ndichitizo YY boys pavakomana vanolodha makombi panzvimbo iri pedyo nepapolisi budiriro police. Ipapo ndo pane mugani wekuti tiri kuti budiriro uku pabudiriro 2 pamwechete neGlenville 4. Ipapo ndo panotenda makombi ndo panolodha makombi achienda kudhorobha pamwe kumbari zvichienderana nekuti kuenda kupi pane vakomana vanolodha makombi ipapo pazuva ranhasi pane mumwe mukomana amuka kuseni kunoko asina simba achitasika noda kudonha senge ari kurwara njere ari maliseche asina kupfeka atozopfekedzwa Daniel Oshiwiri Benifo wakachwemba Kimiricash. Mukomana uyu akura sei ane makore mangani? Murume wetingangopisa kana kuma 30 and above. Right? 30 and above. Tiri mukati mekurova mukaenda pa WhatsApp channel yedu munogona kutomuona munhu uyu akatogara ari papo ipapo munongomona henyu padi zvaari kutaura munogona kusanozvinzwisa nokuti panguva yari ari panguva yake ndazoita tsvakuruko mukati mekureva ndiri ipapo vanhu vari papo sikanzi izvo pane chinhu chakaitika chekuti kune munhu ari kufungidzira kuti pane vanhu vakatorerwa mafoni zvechisimba zvokutobata kutorera vanhu vefoni vachibva mutorera munhu achibva taura mashoko ekuti hongu manditorera ndiri kukupai 2 days dzekudzoka nemafoni angu kana musina kudzoka ndo iripo saka vanhu vanga uripo vanga rikati mekureva shamwari wadii wadzoka foni dai wadzoka foni nhasi mumwe wanhu ari kufungidzira nga aripo ndiye aripo ari kuita zvinhu izvo mukaenda pa WhatsApp channel yedu mutomuona aripo ipo kuti kondizvo zvariri murume uyu anogara kubudiriro kuGlenville iko kwere kana kuti ndiwo nemwe nzvimbo yaanogara achitolodha makombi aripo ipapo saka ari kufungidzira kuti ndiye ane chekuita nekubiwa kwemafoni ari pane chimwe chokuita pamunhu akabatwa achibva torerwa foni iye akabatwa akatorerwa foni ndiwo iko kwere ndiwo ikokowo zvakare asiri kuda kubuditswa nezita so uyu murume uyu aonekwa asina kupfeka right iko kubudiriro kuGlenville angachiti kudini mukutaura kwake ari kuzvisanganisa mukoma KP ndo patiri shoko rekuti zvinenge zvakukanganisika panjere haasi kutaura zvinonzwisisika ende haana simba ari kungodedera muviri wake asi vanomuziva ari kuti dzora foni takambokudza ridzorera foni ichi yemunhu Zimbabwe munofunga kuti murume uyo arwara nekuda kwefoni yakatora here 0789600748 0789600748 chirongwa kuno kuri bwino ndiani uyu ndakachimanga original pa West aiwe Brighton kachimanga ndabudikira tithandiza tibve mai vari kugopenga vamhanya kumapurisa kumutemo chop vasanonoke vasatye vasavhundutsirwe vanoripota kuti vachengetedzeke uye vave safe ngavasanonoka bhozi murume uyo indururani then uyo mukomana uyo asiri kunzwisika kuti zvizviri kuitika ipapa handigone kupataura imimi nandiri kuti anogona aine zvimwe zvaanga zvichida kuitika panguva yacho but zogona kufungidza zifoni panongoitikawo chinhu chinogona nguva dzedu but haipajekesa saka anofanira kuita sei ngaamboenda kunobetserwa kungava kumaporofita kana kuti vanhu then tozoona dambudziko nderipi alright aiwa the original Mr. Westgate ya Zimbabwe mukati meguta redhorobha pana kona Park Street pamwechete naKwame next to Zesa pane chipuka chiripo ipapo muharare mudhorobha medu CBD muCBD chipuka ichi mukachiona undasinge mpurwa waita mpurwa pasaidi pacho pandasinge pane chinyanga koita chidende nerimwe ropa rasikira ipapo rinoita sekunonzi chidende chiyasha ndo chabuda ropa iri kozoita matombo kuti vanhu vachikukanda vachichitemawo vanhu vakawanda havasi kuziva kuti chinhu ichi chimbori chii vamwe vari kutaura nekuziva kwavo vamwe vari kuti ndo chinonzi chikwambo vamwe vari kuti chidhoma asi zvandiri kutaura kuti mupurwa vanoziva mupurwa pasaidi pachona pane chinhu chinenge chinyanga uri mupurwa une chuma muri yeZimbabwe zvirimo mukati medhorobha izvi Park Street nani kona Park Street naKwame next neZesa ipapo ndo pachiri chinhu ichi vakawanda rudarika izvezvo vari tochiona muCBD mudhorobha mupurwa uyu mupenyu here wakafa munhu atanga kuona achiona nguvai vachiona kuma
6 makuseni saka pane mupuru wakafa yes ne chinenge chinyanga ne chidende usita mpuru wewe ne chuma makwanisere kuwana mapicture izvinhu izvi kuma kebit naso makwanisere kuposta tato posta mkoma wangu izvozvi WhatsApp channel yedu kandi kwambwere kune vanochiziva manyayika pa National FM WhatsApp channel vabesapo sudzai chimwe icho kwade muri yeZimbabwe ndiri ndimwe kufamba mukati mekutsodzura nekupfapfedza dziri kuitika matima nawo senyika ino ndinosati munenge muri mukati mekufamba nacho ndakupinda naye pana pamuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yepachirundu kuchirundu mukoma KB musi wechishanu chadarika ichi vanhu vanga vari pa birthday pane murume ari kuronda 37 years kuberekwa ane mukadzi wake nevana vanokwana kuti vatatu ari pa birthday vanhu vakaungana nekuti ane nzvimbo yaanotosevenzera inozikanwa ani 20 wakewo ari pa birthday party vanhu vakaungana vanhu vakachena vari mukati mekufamba semunhu anozivikanwa nguva yakanzi izvo yave nguva yekuti izvo ticheke keke murume uyu akaenda kunotorwa panga akagara achinzi agonocheka keke vanhu vachibva musumudza vakufamba naye zvinyoronyoro kubva paanga akagara achienda kunocheka keke achisvika kunobata keke muri yeZimbabwe akabata keke vanhu akabata banga vanhu vachitora mapics nemavideos kuti akuenda kunocheka keke rake murume akatanga kuskrima murume akatanga kuchema vanhu vakazotasa kumaoko kwake kuti ari kutora rimwe ruoko ari kuda kuzama kubvisa banga riri mumaoko make vanhu ndopakatasa banga vakaona banga rakatotsvuka murume akutotsva mumaoko nebanga raakabata kusvikira adonhera pasi vanhu vakatiza atonhera pasi kudaro vanhu vakachema murume achichema achitooneka kuti zvigumwe zvake zviri kutotsva banga riri kutomupisa vanhu vakamhanya vanhu pavakatiza vakazama kuda kutora banga iri but vaiona banga richifungaira hutsi ende zvigumwe zvake zvichitotsva vanhu vakakundikana kusvikira mukadzi wake achivedzera mashoko ekuti kana ndichitsva hangu regai nditsve inini regai ndiribate banga rachona murume achichema akarara pasi vanhu ndipo vakabata mukadzi uyu vachiti hazvigone mese munopedzisira makuwara vanhu ndipo vakamhanya mukati menzvimbo iyi vakanotsvaka munhu ari mukati menzvimbo iyi anoita zvokubatsira kuti auye ipapo ndo paakasvika munhu akatora mvura munhu uyu akazama kuda kubatsira munhu uyu achida kuzama kubatsira munhu uyu ndo kuzama kuti vamubate ndokupaka maiwa munhu uyu achimwaiwa zvimvura pakabva banga iri mumaoko iri pane murume akadonha ipapo ari wechiokama akashevedzera kuti inini zvanga zvakaoma haukwanisi kuita birthday rako pano pamba pangu pana mugara paitwa birthday nemhaka yei uchishaina iwewe hauna mazuva akawanda wabva kuita birthday remwana nhasi unoita birthday rako chauri kushamisira nacho pana pachii so nguva yakamuka murume uyu angadonha pasi pane baba munini vake vakanga varipo ipapa vakatanga kutenderera vachienda kuda kunozama kunotora banga ndiye munhu akazotora banga mumaoko memunhu anga nebirthday party vachimuti muka iwewe but muri yeZimbabwe vanhu vakanga varipo panzvimbo iyi vakada kurwisa murume uyu vachiti seiwe waenda kunotora banga vanhu vese vangashira kutora banga iri but ndinotora banga ende banga iri ranga richipisa munhu ende iwe upenga wakagara pasi apa wangashara nyaya yekuti wai mwana uyu achishamisira achiita mabirthday panapa achiunganidza vanhu vanapa nenyaya yemabirthday imbori mari here anoshanda kupi kunoshamisira baba vachibva vadzingwa apa murume achibatakurwa achibva endeswa kuchipatara but maoko ake zvigumbo zvake zvese zvanga zvamweka zvese nebanga kana keke racho harina kuzombodzidziswa ende murume uyu paakatakurwa achiendeswa kuchipatara achisvika kuchipatara ikoko achibva atofa so akafa zuva rake rikunge achipembererwa birthday nokuti akatanga kukuwara maoko akabata banga rere kuchika keke banga iro rakatanga kumupisa rakatsuka moto banga nekwaibata chakunobatisa woga kwakatsuka moto zvigumwe zvikamweka zvichichekwa nemoto wangoni pabanga pakaipa so zviri kunzi pane vanhu vakashereketa ndo vakauraya murume uyu nokuda kwekuti ari kuonerewa anga chitoripo ipapo ari mukati mekutaura paka nguva yakadirwa murume uyu mvura akarara uyu murume akatanga kuita senge munhu akupenga aripo ipapo ndo paitaura achiti izvo iwewe chii chinoshamisira kuti uite zvauri kuita izvo but murume yakabva ita sei pakaendeswa kuchipatara akabva aenda kunofa but uyu munhu akabatsira akavimbisa akati wangu murume uyu afa asi dambudziko randiri kuona richatika pane munhu uyu
akonzeresa uyu rakaoma kudarika rufu rwamaona rwaitika pamunhu uyu nokuti neniwo handisi kusiyira ipapa ndarwadziwa nezvakaitika murume kufa achipemberera birthday rake ende munhu angasingatorwari ya zvakaoma. Zimbabwe munoti kudini kone icho ndechekupi? Chirundu. Ndiri kudzoka kati chitora kanhare dzenyu parizvi paka nyaya ndiri kutaura panapa iyi ndiye kuchegutu nyaya yekuchegutu mukoma KB mamiriro yakaita yakamiri yakadaiwo. Nyaya yakatanga iri yekuti pane mwana ndakomana ane mwanakomana wake ane musikana ane mukadzi wake uyu izvezvi mimba yaakaita ine nyaya yandiva inayo imimba yechitatu, but kubva kumashure kwese mimba yekutanga nemimba yepiri dzese ndedzima operation. Zvadaro mukoma KB musi wakatanga kurwara munhukadzi, amai vanova ndivo vamwene vakapiwa muroora nemwanakomana kuti mama muroora wenyu mazuva akaringa akufamba, chigarai nemuroora wenyu kumba ikoko. Ini hangu kana pane dambudziko muringe muchindiudza panoda kubudwa panodiwa transport ndichimiramira. Vachibva vapiwa mwanakadzi, baba vepamba apa mai havachisina baba vakashayika. Mukomana achibva apa mukadzi wake kuna mai, musi wakatanga mukadzi kutaura kusenisene kuti mama nhasi andira kurara anasi kunzwa mushe, ndo musi wakabuda mai vachiti ndiri kudzoka masikati ndokuonai, mai vachibva vaenda havana kudzoka. Mai 3 days 4 days 5 days mai havasi kuwanika, mukadzi ari kurwara, muroora ari ega kusvikira azoshevedza mukadzi wanzvadzi yake kuti imbogara nechi vaendeswa kuhospital. Achibva aendeswa kuhospital, aendeswa kuhospital mukoma KB achingosvika kuhospital yete mimba ichibva yanyarara zizvake haacharwadziwa zvikanzi madhezi ntiura singo ari kure mbijanana asati akwana ndobva vadzokera. Vachibva vadzokera mukadzi kungosvika pamba atanga kurwadziwa mukoma KB. Vachibva vanoshevedza munhu wekubatsira, zvikanzi itai kuti mumbonamatira mukadzi wangu kana kuti mune zvamunoshandisa pachivanhu muvashandise muvabatsire. Ndobva auyapo zvikanzi zviri kupi mimba itori nemunhu ishi aizvi wangu makaitakura, but imini kana munhu uyu asipo amuiponi. But pane nguva yekuti vari kutoshanda nezvemwana ari mudumbu uyu, but havana zvavati vaita, vari kuda kuti zuva rinozvarwa mwana kana richinge rakwana ndopa uchatanga kushanda nemwana uyu, but pari zvino zvavakangobata chete havana zvavari kuita. Vamuyendeka kuti amai vako murume iwewe vari kupi? Zvikanzi havapo, zvikanzi right, ndiri kukumbira munonditenderera kuti ndimboti garei zuva ranhasi chete nemudzimai wako, nokuti ndiri kuona pamazuva ari kutariswa, mazuva akanyorwa ndemadhesi ekadhiri pachipatara haaziriwo. Shoko randiri kuda pana ndiri kuti mangwana mukadzi wako rinofanira kunge riri zuva rekuponewe. But zuva ramangwana ndiro rakaitwa kuti vaende kwavakaenda kuti radarike iroro hongu achapona, but mwana apo ararama. Muri kuti muroora uyu iyi yanga iri nhumbu yechi3 vekutanga vana 1 2 vapenyu okay, asi vakauya nenzira yekuti aioperatwa. Saka iko zvinozvi zuva iri rikangokwana ramangwana chitera ndiri kuona inini mwanayo kunyangwa akazozvarwa haasi kurarama, ndo zvacho zvaakasungirwa zvaakabatwa pane zviri kuitwa. Yes, but zvarikuda kutsvaga pana pane zvekuti amai vako vemurume vari kupi? Zvikanzi amai vakangobuda vasikuwanika, tikavafonera foni haisi kuita, zvikanzi amai varipo. Kuti amai varipo sei? Zvikanzi amai ndiri kuvaona varipo, havana kwavakaenda. so kugara kwavari kuita pamba apa rumu yaamai ava ibedroom ka haina anopinda chikonzero hapana baba apa, bedroom yakakiyiwa. Mazuva ati kutaura ese yamukoma KB hapana akadzi chero kukosora chero kuita sei, bedroom yamai yakaita sei yakakiyiwa. Izvo amai vari mumbo pamba ipapo vatoripo mubedroom yavo varipo, vakasvikirira mumba kuti vaidya sei, vaibuda usiku here, hapana iziva sei vakazoona. Tikadzinobatsira isusu panapa zvaitoda kuita panapa kuti mwanakomana ubate mwana uyu, amai vako vanofanira kunge varipo pa ngavauye. Ende zvinhu izvi toda kuzvita mangwana, nokuti mangwana
ndo zuva rinofana kupona mukadzi uyu. Kwete zvokuti paakauchika kana kuti akanamatira zuva raMwari kuti mimba yekubva musi waikabata mangwana inofanira kuponewa. Kwete zvokupungidza so zvatinoda kuita panapa uchenjeri hwedu tinoda kuti mai vasvike pano. Akazotaura mubatsiri achiti aiona kuti mai vake vari mumba, but zvavanotaura zvevapiwa nemweya kana kuti kurashikwa zvimwe dzimwe dzenguva zvinobuda zvisiri kuti azvitaure kuti vari mumba umo aiti zvikazokundikana ndizvozvo zvokumusindisa. Ndobva angoti uchenjeri hwandinoda ndokuti mai vaupa inzwai zvakaitwa munhu wezimbabwe zvikanzi munondichenjera here ndinoonao mudzimai wenyu nemvura kana kuti pano pama panga achigara ndiite munamato wangu kana mishonga yangu kungoimana kuti tishevedza amai vabude amai vabude but ana kutaura kuti vari mumbanga kuti vauye. Yes, mupfungwa dzake aiti ndinoda kuti vabude chikonzero iye mupfungwa dzake aisa kuti vari mumba, asi vanhu vainzi vakabuda panapa ndo zvaitaura nevanhu zvinoita. Anoti iye ndaiti kuti vauye nenyaya yekuti ndiri kuti mumbama ndiri kuona kuti varimo vakasazowanikwa ndambotaura izvozvo. Basa ranoita panapa rese ndinobva rakanganisika kuti ndiri munhu manyera. Ndobva aita zvaakaita mukoma KB zvaakaita apana 5 minutes mukoma KB amai vakaridza mhere vari mumba vaona nyoka mumba vakazvibvarira mumba ka ndokuita nyoka mumba kuti vabate key yedhoo kuti vakinira dhoo nyoka yange iri mumakumbo baiwe kusvikira vavhura dhoo vavhura dhoo mukoma KB vachingobuda panze vachiona vanhu vakasvika vachidondera pane vanhu ndiko kufenda. Munhu wandiri kutaura mukoma KB atori nezvakaitika pari vakazvimesa vakazvikanganisa nenyaya yekuvhunduka. Nyoka yakazotsvagwa mukoma KB nyoka haina kuwanikwa zvachose. Nanhasi amai ava vari kuti mumba mandozvanzi nebatsiri pindai vakomana muburitse zvinhu zvamai vamuise panze musprey nemushonga kunyange roga yekoteni inonzi mukangovhura bhodhero riri mumba nyoka inotiza. Asi handifungi kuti nyoka munoiwana nyange iri pano mundiye kuti amai vauye pano vabude nguva yakanodonha pasi pamamukoma KB vachidonha pasi apaka muroora anga asatokwanisi kutarisa vanhu vakaungana uko anga kutorwadziwa. Ndo munhu pane inonzi shupa inotanga kuuya madzimai yekuratidza kuti mukadzi akutopona. Mukadzi akazoponeswa nevanhu vanga vari padhuze vatopinzwa mumba achibva aponeswa dzera. Ndo zvandanga ndichira chero kuti mukadzi apone. Ndati amai venyu kana vasipo panapa muroora yaite sei hapone ndapedza basa. Kana mukadzi apona ndikukumbira mutakure mwana muendese kuchipatara munovaudza kuti ndo zvakaitika mimba yakatangira kurwadza parodi ende munhu akazochibatsira ndeuyu mwana ndeuyu ndapedza. Asi ndikukumbira kutaura kuti imani panopamba mimi muroora amai nemwana musave nezvinhu zvomuda kuita pamwana munokanganisika. Mwana uyu ndiwa Mwari. Amai vakazopepuka paapaya vachipepuka amai vachinzwa kuti nemakurukotoi muroora abatsirwa mwanayi mwanasikana vakutoshevedzera kuti vetu we kaya dai baba wari wapenyu kanga kuti uzonditorera murume zikuru kangu aka but mwana angatopona. But mubatsiri zvakazotaura ndezvekuti ndikukumbira kuti mwana achibva kuchipatara enda naye kumba kwako umbogara naye kumba kwako umbofamba achibatsirwa. Kana uda kuuya kwandiri uya naye kwandiri. Chikonzero handisi kukwanisa kubuda pachena kuti sei ndati amai vako kuti vauye panapa ndofanira kuponawo mwana but vaiudza chi mwanakomana pasina amai vake. Saka izvo zvachonezvo unofanira kuti uzotevera kuti kana ivo vabudawo zvakare sokubuda kwavanga vaita vakazobuda zvakare hakuna nezvinokanganisika pamwana nokuti mukadzi apona nenyaya yekudzi ngavauye pano ko kana vazobudawo zvakare pano hapana zvinokanganisika here. Saka munditevere. Yes, saka izvozvo mwana mupenyu amai chii chakavapaka kuti vade kusunga muroora. Atikati vakasunga muno mubvunzo wokutanga ndewekuti sei ivo ndivo vakapiwa muroora kuti muroora panguva yasvika inguva inokanganisika ino nguva zuva ravaudzwa kuti muroora arwara ndozuva rakazvivharira mumba asi vakasiya vaoneka vachiti ndichambobuda. Baba Isabel anditi pachivanhu chedu kana iri nhumbu yekutanga
mwanasikana anoendeswa kwa abereki wake kazhinji kana ichi 2 anozvarira kumurume wake kana ichi 3 handiti saka pamwe mwanakomana uyu akangoti aiwa mudzimai wangu regai ndimuendese kuna amai isusu zvakatoita kati ndaendesa kuna amai nokuti ini handina mwe munhu mukuru wandilepera ndinopota ndichienda kumabasa chirega ndipe mudzimai wangu amai vangu kuti kana pane zvaitika amai vakuru vanoziva zvokuita